bed one. Didn't be answer that thing I'll go bed, but I want to show you something. This bed I think even this base they are good dara even like bed so I don't know position I don't know somewhere because obviously for the meantime. Then obviously so I had to bring this one. I'm that kind of a person which I'm not embarrassed in a situation because we can change the situation. Switch on muno do light biro rimno room. So video makudu guys amana chimtariko chedu imombe Christmas came early kwedu imombe guys alright apa pa chitara chikamboita last time chaiva ne nyama yegwai saka ichi chacha sekukura chitara chacho vagadzira chine nyama yemombe imombe iyi saka do maomeserwo ayo nyama yacho saka inogona kutosvika zuva rovira chikodai kana 3-4 days nachiomesa nyama chete then padivi makudo ese anenge achikwatiswa muharuni saka mama nabvaona achidira ndofunga huni imwe inenge yakubatisa chitara chetu saka anenge achidira kuti isaekera yese saka uyatevera oni mama manje aiuhedze something ndakanoisa bada mama ona papa zvakati zvekupfundunyuka chichikira chibhenji wati mama nguva dzose patinoekera pandiitira vhidhiyo vanogwa kusvoda inomakisa sanechikuati senai nazvo ini mafena unagaiti saka ndozvezvipo saka ndakukundiwaratidza right kicheni yamhomes ndinoona zvayakaita ndakazokuratidza situation inapa ichakamutirwa neuswa uhwawo kudhara uswawo saka maybe mama anenge achingofina kungoti aya kudhara yasakara obva yakuno apo daireva kuti sekuti geja rakarova kanopfundunyira kudaiwo so mukutoona kuti apa pakatombozama kuplastiwa bhozi rakakura kudai but still rototemera rose ridemei wadademutande watoradzawo saka tinomboisiya yakadero because ichaekera ichafanira kugadziriswa saka ichi chiobviously ndezvezvikukwana samuona kuti setup yacho ndiana mhomi zoona manje saka ndindotofanira tovabatsira kuti setup ibude zvakanaka vagogadzirisa zvibude zviri smart even pese apa we have a plan yekuti panofanira kubuda sei chobva tauya kunoku handiti obviously mungoonawo zvakasaisa pane something ndada kuratidzai kune ava vaya vanenge vachitoda masola kumusha what don't worry get in touch with me udhe uri kumusha kwaboripopo kana kuti kwani pasi penyika tinenge ndine munhu wandopatina naye anta zvemasola anoinstalla imi chanyu kutenga then moinstolewa nemaprice ari affordable kana kuri kuriwo memakudiro kana kuti fiwo muvherisa ndofamba nani nakule vangu ivavawo vanoita zvekuisa masola saka uya kusaidi kudo kuti varatidze enda uko ratidende racho nesola ndaikanga ndakangofuwa tazokuradzani later but kandikoti ndimbotaura nezvakule vangu kulezvo vazvou saka iyo ndosola yacho ipamusoro apo then malaiti dakuratidzai saka zvamuchaona mukati unongoonawo goes like madevelopments anenge achiitika so it takes time kuti zvinge zvichipera saka iyi sola takatobva nakule vangu kulezvo vazvowo vacho nekubva kuharare vakava nesu kuno moonapo iyo ilaiti iro riri pashe saka ilaiti riri pashe ndindiramba uripo ndiribatidze vaone ndozokuradzai futi setup yemukati macho lababa right saka bvauya nemuvhuranda munomu muchivaratidze zvadera kaita light yakunoko saka mobva mauya apapo saka light iro ratakuratidzai nelight iri zvofambidzana handiti
then pane emukitchen ndikatidzokera kukitchen ndabosera chibhaketi changu ndachitobva kurodzera ngati ndigaendese ndinoku saka mukuona switch iyi pane saka iri light rinobatidza panze 1 2 then each chinobatidza chi light yekukitchen saka ndinokuradza light yekukitchen todzima each chinobatidza light yemuno iro waona manje ndochemunomu saka pakatoshandwa singambaita gatibadzire mukitchen toda nokuradza iri mukitchen machoni makitchen mukuona kuti maviri hatiti and in as much as achakashata asati agadziriswa haisi problem saka ndiri kuratidzei kuna wada masola muno machona musati manyatsotsvaigwa wati saka iro as you can see pato nemutariko varadze mutariko wedu pato nemutariko nekugara makashu zvitehwe zvedu zviri apa idzi hunu wodzongomiswa kana kwanaya but radzi apo kubvapo saka apa pamukuona pari kubva nemapaipi kapo zvichienda mudenga kudai light yemukitchen munomu ndiratoita anhara handiti saka handei unoratiwaradza payakapinda neburi ino touya kunoko saka mukuona apa pakatonzwa icho ndichi apa ndofunga ndimaishera vanenge vada kuzama kuti zvivharwe papapa mama vanenge vachiti hazvomakisa saka pakaboorwa apapa paboorwa ndobva pauya pakadaiwo so ndobva chazoya chikabvora apa yobva yapinda chipaipi mukitchen but paipi iyi inouya nemuzasi mese umu waona manje youya yoboora futi papi ndoboora apa timadziva apa pakatovhagwa kudhara right uya mukati tiwaratidze apa payakaboorwa chiputana papa saka mukuona kuti hasa zvadi zvanyatsopera zvese but still mapaipi acho ayo anoenda nemudenga achipinda mapaipi ese ayo mapaipi ayo handiti saka ndombokuradzai zvemunomudining saka tiri munomudining macho matishinonga muti mudining wangu kuti muliving room zvongodhipenda saka tiri papapo iro mapaipi amurikuona ari kupindapinda mumaroom obvious tv yanga iriwo christmas present yatakanga takavachengetera kuti kuti patoisa magetsi vambva vane tv nedvd ravo kupi kumusha netumwe tumasimbu twatakavatengerao kuti mungoluko nice pamungoona kuti furniture yachoni ndeyekudhara masongo akatengwa nababa hwazi keteni iri kana muchiri kurirememba raiva kuharare ndoriya reti rakatengwa naninawashe toya panapa system iyi yamuri kuona apa obviously ndikushandisa this button neinverter iyi saka zviri kupindana papa ndechekontrola watichi neichichi zvacho saka ndiri kurekomenda vazhou nekuda kwekuti zvinhu zvizhinji zvamuri kuona izvi taifamba navo tichitenga zvinhu izvozvizvi tichichengeta kwenguva refu saka ndinombani ndo zvandaipepe kana ndichiita project yangu especially yekumba I take time ndichitenga mbicha because dzimwe nguva anogona kusakwanisa kutenga zvese ka1 pamwe nemawariro anenge achita mari dzimwe nguva toita maadvance emamwe makambani pamwe unogona kuona kana $200 wo kana kuti pamonth saka paunowana pepe wotenga usendeka but kana ndakutarazve these things zvamuri kuona apa netambo idzi zvese nemapinika ndaifamba nakule vangu vazhou bozvimwe ndesingazvizivi but ndoziva ndakapechesa ndega ibhatiri neichichi nesolar the rest ndakafamba navazhou tichinda kwese kwaidiwa zvinhu zvacho ndizvozvezvo ndendesingazvafana netambo futi idza mukuona ndasingadzizivi this tambo ndasingaise but now ndakutoziva kwainopechesewa this one ndakuziva kwazvinopechesewa izvi zvakare zviri affordable ichi takutoziva vanhu vacho kwazvinotengeswa zvinavo because this same system takaisa futi kuharare handiti but mind you solar system yangu ina isimudzi stove isimudzi fridge inosimudzawo malights saka marooms tichakuradza kuti marooms achona akawanda sei anosimudzwa nesolar system yandinayo saka definitely inosimudza tv zvandataura nedvd tobvapo musazoseka uroom mangu guys touya munomu handiti kam ndomuroom mangu mukuona kuti pendi iyi I remember ndofunga baba vakangu yanga yaperawo gore rero ndofunga kuma 1990 something ndichitori kuprimary school ndovangogumira apa that was it ndopakaperera sangano saka I think inini ndiri ndoenda kuti sei ndakuzozvisimudzirawo kuti zvinge zvichipera pachizonaka because baba vangu vaifarira zvinhu zviri nice zviri beautiful saka ndiona sekuti unoziva pepe vanhu pavanenge vati kana kuti china vachikutukwa kuti he wakadaiwo but mumwe
munhu anenge asatoziva kuti maybe in real life wakaita sei. So inini in real life ndofara tunhu turi nice zvinhu zviri beautiful maona ndo zvandofarira. So this one manje ndore muroom mangu tine light rangu rabva ratobaka handiti muroom mangu then ndodzima iri ndicharibatidza ndonokuradzai futi kurimwe kuside kune light then obviously mapipe achoni rinoconnecta iyo pipe iri kubuda panze because kune another light riri panze futi handiti saka maitibatidze like this pouya apa ndepekuchajisira apa because tikati inini muroom mangu ndoda pekuchajisa malaptop angu wati saka ndotobayirira ipapapa ndototi on ndakutotanga kuchaja zvinhu zvangu munomu handiti kam tobva ipa haichichajisi part of kulezizvo obviously but this is something simple because ndavati zvekuzotsvaga wardrobe zvogona kundinetsa wawati. So I got this one chandoita sei chandovhura ndakatorongedza tuhembe twangu wawati hamuna order zvangu saka semunhu unodawo tunhu ndakati angorongedza saka ndovhara kawardrobe kangu. I think this one akatombodhure kasimple one saka nochikada get in touch with me waona manje saka ndinoda kuita business yetunhu twangu ututu maona manje vandati mawardrobe tuya turi simple right handina hangu mashureki maybe zvemashureki asana yazozvibata apa iri iwindo ramukutoona rakaita sei rakatsemuka I think kudhara saka baba vangu nditanzi ndinaro windo racho saka ndongo wakanga waisapa mind you muroom munomu endakusaidu mind you ka muroom munomu ka saka mukuona kuti like mabreakages even kumadziro varadziro pamadziro apo akadai so because vanga vatoconverta room ino yekuita yekuti inogara mabhero. So inini ndakazorora kuti because paya nebed yangu ndi apa paingova pakona ipapa saka kwese kwakune mabhero saka ndakati inangu handingakwanisi kuita sei kuvata muroom hamune bhero. So takamabvisa mabhero atingi pandakazoya apa because ndada kutadza kunyatsa kuti nenyaya yemaallergies yandaimbotaura kuti ndokunga ndine maallergies akawandisa saka ndakadi remember ndakatanga kupusha mabhero akakazara pesa na2 am ndakutadza kunyatsa kuvata zvakanaka saka ndobva tazomabvisa ese but it took us time because mukuona kuti madziro achoni anga atone mujuru yavavaratidzi mujuru yese iyi maona manje nekuda kwemabhero anga ane mabagwe chichichi zvese saka ndo zvazvaitika munomu. Uchiri mubhedha wani ndimbuya hanza ndatenga hangu bed but I want to show you something. This bed yamukuona iyi I think yakatengwa isati yatombozvarwa mukuchiri kuona zvarikuti even this base rachoni ndayakudhara even like chinhu yacho kutoona kuti wagara mubhedha wachoni saka ndotori neposition andotoziva kuti ndokanongotambira samwe panapa saka kutowadzira chaiko ndinyatsogona kutowadzira because obviously wagara saka wangwari wagogo wangu mubhedha iwoyo wamukuona pandowa ndikushandisa for the meantime. Then obviously semunhu akatunhutunhuwo so I had to bring this one kuti muroom macho munake. Then the small mattress iyi ndoyandaitombovhungwa kuda kurara because like zvaiitika ipapapo so akaka I think ika $20 something aka kandinako aka. So because like I said kuti mubhedha wati gare so definitely unogona kusimudza nguruva. So I wasn't sure kuti manje ndoita sei panhau dzekuvata and also the other reason mune mabhero saka ndakafunga kuti ndobudisa chindotora hangu aka ndovata uko ndokwanisa kupedza ndichiuya nako. So ndakazongoti no it's fine. Then table iyi so obviously you get this one. This is for like Christmas obviously for shampoo because gogo wangu ari kuuya saka ndakawaitira shampoo saka meloti vanozoita saka normally zvandinoita ndinotenga zvinhu izvi pane time because saizvizvi maybe ndakatobroka saka ndisikazogoni kuzvipurchase. So this one ndakaita kudhara zvati gogo wangu achauya. Table manje yatiri kutaura nezvayo iyi yakaita sei yaishandiswa nanatete vangu ndonga ndiri grade 1 anamama wangu akaishandisa vachimuka majuice saka paigara mushini wemajuice apa it's very strong this table hatiri kunyeberai saka obviously chazongopa pukuta ndo mama wangu akazouya vakaitora yanga iri mune imwe room chakuradzai room yachoni yaine mabhero futi saka asina pekuisa zvinhu zvangu ndobva vauya bva vaita sei ndobva vandisira table ino nguona pasaidi pacho pane chii pana tufuta wata tobva munomu. So that's basically it. Room yangu inoyi ndoshandisa ine light saka ndakuswitcha off saka like I said kuti
system yese yamukuona ndivazvowo tobva ipapo mirabadza repalight repanze handi tinokuradza the other light repanze varikugota right touya apa saka tambotaura tine 2 malights epanze taanere chithree iyi ukuona manje saka ndo another one saka chiyamukuona chakaita chidendere chiye futi ini ndasingatozvizivi zvemauye saka vazvowo futi vaifamba nendichitsvaga tobva ipapo touya apa mama ndipatidzirei kana light dzekuyekera riyari uyai apa papa saka zvese chines don't mind moona apa pamwe pakaborwa ka touya nekunoku there's a light there's a switch iri mukati umomo ka inouya inoconnecta nekunoku kitchen uku saka imapaipi ese ari muzasi umu anosvika tobora apa obva pabora apa saka todipa tobva tauya kunoku iyi hosi obviously inongovatonya vakomana asati auswa bhobho badziwo light rekunoku batidzayosha riri kuyekera kune inverter mama right saka mama wabatidzana saka mukuona kuti munomuka mukitchen munovatawo boys but still there is a lot zvekufanira kunge zviita sei zvichiitwa mukuona mune zvikanga mune zvii still sana unoziva kuti tivake mastorage rooms ndo ari kuda kuzama kuitwa so that munosara makanaka muri plan inoiyava kitchen yangu yavangu but dzese hari dzichazobuda zvese zviri kutoona kuti kuku kwakune chikuva hakusina chikuva saka ndo kitchen yava yambuya vangu saka obvious vakomana vacho munongwazira kuti zvenge zvakadii saka pamwe vachazoya ticlean havo kwasina ngumbombuwa dzokumupinda but basically ndo zviripo dzima henyu hatidzokere futi kubedroom saka like I said kuti vazvow is the main for you kana uchida kuti masolar system kumusha ayo akatobaga nyango kadii nyango kune makore isusu yekira yedu saka takudzima apapa saka mazvona kuti switch iyi inokontrola zvinhu zvitatu light rekuside kwedu uku kuright nerepavhuranda apapa then iri ndo remunomu takudzima iri nderekukitchen handiti then kunoku iri ndadakawana kuratidzai apa iri ndo rekukitchen yekwambuya ndataura iyi takudzima handiti right reo iriwo patatakanavaradza apa iri this one saka iri roti mangu munomu iswitch off inoconnecta nelights apapa handei saka like une uri kuchirungu saka umbofunga kuti ndaenderei kumusha toya munomu like I said I'm that kind of a person who I'm not embarrassed in a situation iripo because we can change the situation saka dakubaratidzirai kuti apa takuita switch on munomu ndo light redu iro riri munomu room saka inofanira kunge ine mubhedha newardrobe because ndo room yeboys. However, look at the room right now. Uyamukati waratidze kuti istorage yababa namai manzvera saka tinoda kuzvichinja zvese izvezvo hatifaniri kunge tine storage yakadai zvese zvamuri kuona kusvika kwese uku mitariko yese haifanira kunge irimo because this is a beautiful bedroom asi mune mutariko handiti but mukutoona kuti mawindow chiwatiwa chimwe chakatodonhapo but we can change that handiti ka kwese uku ndezvengoro zvimwe ndezvekudhara handiti saka tichazvichinja zvese izvozvo tobvapo handei kune another room apa takuswitcha off iroom iyi tobvapo iyi kitchen njamesheroni mese tichazomupenda zvakare definitely tichazopa another video saka iyi corridor inoiratira ndisika switch on tabatidza corridor yedu mucorridor mamesheroni uyapa corridor yacho ichine masaga inechi zvese izvozvo isu tinoti hatichazvidi kuti tizvione handiti amuri kuona masaga mamwe ane munyore kuti ane chii but ndo zvinoita chii dzimba dzevanhu dzedu chembere dzedu hatizvidi hatizvishora hatiita sei zvese tozvitambira ndosaka isu tiripo kuti ita sei tizochinja zvinhu tadza nemadziro mukuona madziro futi esaya zvese izvi zvikusviba kwakaita kawo saka there is obviously hope yekuti zvinofanira kubva zvese izvi pachabvabva tichazvigadzira zvese izvi zvamuri kuona mamiklikini cobra dzifanike dziri mucorridor what uya munomu this is another room todai this is another light iyo
handiti uyaone kuti kusaidi kunoku zvikubatana kudai todai idwo futi right muno mufuti. This is another beautiful room but ndakusaidi but room yacho manje sashana botola kuti marumu ose akatenwa kuti anga matura, so we don't want that isusu. Toda kuti bedroom ngainge iri bedroom dura rova dura hamene kuti zviyo kuti zvii zvese zvinhu zvakakohwewa zvese zvamukona samunomu mune zvinhu zvakakohwa umo mune zvinhu zvakakohwa zvese zvakazara zvese izvi zvamukona zvinofanira kunge zvichibva rumu yosara inyatsopendwa yapedza kupendwa yoiswa bed newardrobe handiti. Then tobvapo ipapo tochibuda room toenda mune another room yekupesira akunoku todaiwo so yoridzo todai right ilight futi but apa pane maswitch ekuzobatidza apa handiti. So that's basically pretty much it. Touya but zvese chadi chazvichinja zvedu saka dzima ndaite imomo type then todzima futi iri tasinodzima todzima muno right samadzima ese saka ndozvanaichitaura zvezvo kuti guys chika kaudazwa sola kumusha kuna vanoti dakusirawo mbuya vangu sola dakusirawo sekuru vangu mai vangu vaonewo TV vanga vachitawo malights what I think mukabatana neni pa 0787872285 tinokwanisa kunge tichikuitirai something tikupatana navanonzi vazhou ndovachinge chipatana navo but in terms of this solar system ndokunga ndindenge ndipa forefront because kune vangu vachoni like zvekuti vanga vari painternet havatori na page havazvizive ende futi zvimwe zvachoni kuti vagara vari pafoni havakwanisi kuzvita but inini I can be the assistant wavo uye zvese kana muri kure you can talk to me then tokuitirai zvese zvamunoda pamusoro pemasolar system iwayo we can come there as long as you have everything zvinhu zvako zvinoda kushanda ipapo kutangira pasolar mainverter what zvese zvichidiwa taurai neni kana uri kunze kwenyika asi uda kuziva solar system yako but ukushaura kuti zvinhu zvandozvitenga kupi I'm the one wokuti munokwanisa kuita sei kuconducta ini navazhou tokwanisa kuitira iya tichimbosaridza kuti kuchipinge here kupi munotibata as long tizosafiwa nemari yedu yebasa nekuti zvinhu zvacho zvese zvinge zviripo because this one is like tokwanisa kuwanza kuti i3 days job kana zvinhu zvacho zvese zviripo zvakakwana but no not like 3 days ndatonyanyisa let's say 2 days because echi3 ndo vakamaunda futi muchiona chinhu ichi chinogadzirwa uya uradzika kuti atinakuzotiita spray paint zvedu but this one chinogadzirwa chagadzirwa TV yako uya kuseri apapa kuseri kuno kudai saka TV yako inobva yaenda unogara pachinhu icho ichi chakatotisa kwanyika but vakatomaunda this TV kuti nge yakagara apa ndivazhou zvakare saka kana muda kuti munge muchishandidzana navazhou zvisina mahustles mongozisa kana takutanga kuita maprojects ndiri munhu kuti project ngaitwe ichipera uya padhuze Diamond project ngaitwe ichipera saka basa iri zvangu personally I can confirm kuti nyange uri kwampirimpiti as long as kuchisvika mota ndibatei 0787872285 ndinouya navo inini vazhou vachoni because sei ndirona ichi ndouya navo because ini ndoziva situation yavo but munhu unogona like vati chakuradza picture yavo pano munhu waita sekuti kurewo but havana source of transport kana kuti mode of transport yavo ine chiti netsei saka ini ndinenge ndichizofamba hangu navo vazhou vaya haisi problem iyoyo zvakare and zvii zvimwe zvandingafunga kuti zvinenge zvasarira so I think that's pretty much it kwese kutenga zvinhu izvi don't worry about that tinoenda kunokutengera isusu mapaipi aya tinokutengerai zvese zvamukuona apa zvese izvizvi I've been doing business navo vazhou I never encountered any situation yekuti ndingatoti vanditotsa kuti vati handichadi kuinda vachi munhu uri committed sekuru vangu vandoreva kuti vazhou
munhu wakutoti vagara nebasa for more than 20 years. Saka even magetsi chaiwo vanokwanisa kuisa, because mukuona kuti this solar system yakaiswa pasina kana getsi, asi vakakwanisa kusiya vaita kuti magetsi anga avapo. Then yekuharare unfortunately handakwanisa kutora video kana mapictures, maybe ndikazenge ndadzokera I will show you zvakare. Pane magetsi kudhara kumba kwava manzvera, but futi vakaisa the same solar system but ainenge isina izvi because pane mamita kare, but pane ichi nezvizvizvi. Saka iroro I think it's a one day job vanenge vatopedza kana kune magetsi kudhara, but kana pasina magetsi zvachose ndivo vanoita kuti 2 to 3 days vanenge vatopedza, but mostly 2 days. Rechi3 vakazongoita because vakakupesa apo chete. And also the other thing maybe nekuti papa kutanga kugadzirwa maladha papasina ladha, saka ndezvezvimwe zvizvo kuti pati sekudhileya. Saka I think ndibatei kadaswa solar yako kumusha kana mtown musare kangangu guys kundibata ndakuradza solar system yatikaisiro baba namai manjera asi it took time, like I always say kuti inini kaita ma project alikwaso ngoti gagaga ipapo because zvoda planning. Saka pari zvino magetsi ndo atinawo kupi kumusha, but zvimwe zvekuzoti kana ma tiles kana kuzopenda tinogona kuzviita, but zogona kuzviita kana after 2-3 months. Ndinongokuradzewo but ndane stage yo ndochikurecomendayo munhu wandienda kashanda naye, and at the end of the day inokazwa nda recommenda munhu it means kuti munhu yeye hana problem, especially vazho handikureva nhema.